Mangwana Mamukaze ko papa Isabel makuti kwadzisa mudare chokwadi muri ya Zimbabwe kungopfunzira kusangu chirangu asi chokwadi chiripo ndechekuti ndiri kutozvifambira vasangu ndiri pasi pamvuri wa mzukuru sakuru mwana ndewe kubereka bedi wandewe kudimba ndapota ndewe kugowa Zimbabwe zvandiri kuona pano ndiri kuona muri vakasimba kana ndichitaka simba inenge ndichitaka simba chikonzero akasimba saka zvakasimba ndinoti wakasimba vedwe ane dumbu. Sekuru ndogara ndichikuudzai mazuva ose Yes. kuti kana mchinitarisa nditarisei nemaziso 2 Yes. kuti ziso 1 Hey. muchitenderera Yes. haikona kuzoekerera Hey. ingonangai chaipo kuti muri kuona 1 mukomana wepamalawi alongside moya repagokwe keda munhu akatuka kuti svi rikiti 2 minutes to 10 o'clock masekuru mabva mangopindira ipapo muri yeZimbabwe vanga vakatokumirirai. ei ichokwadi muri yeZimbabwe ndinadzoza ndikapakatadza ndiri kubata muri yeZimbabwe tandiri kupfapfaidza pamwechete nekushevedzera kuti muri yeZimbabwe mugodzigutsikana nekubata muri kati munzvimbo ikoko Zimbabwe ndine nyaya dzandikapakatadza ndinadzo pano dzandoda kukuzivisai vediwe ndino nyaya inorwadza nyaya inosuwisa iri kuitika mukati menzvimbo yandinoshevedzera kuti kwazvimba kwachipi zvimba ndichakudza ine Stella Sabhuku nenzvimbo yacho ina sekuru vane 94 years dzekurarudzi kuberekwa vari kurwara vari pamba vari kukwanisa gore vari pamba Zimbabwe kana zvakunda kana zvagona pane mutemo unoshandiswa kana chita nyaya dzedu pano mapictures anotumirwa nemavideos anotumirwa anotanga aendeswa kuvakuru voongorora kuti ane kodzerero kuti aendeswe kuvanhu. Picture andiri kutaura panapa ndere munhu mukuru ane makore andiri kutaura asi makore iwawo anoratidza kuti iwo pachawo vane zvavari asi kuti zvioneke zvichatanga zvazama kugadzirwa nevakuru kuti zvinokodzere kuenda here ikoko asi neimwe nzira ndichakuudza chii chakaitika pana sekuru ava uyezve kurwara kwegore rese vari bamba kusvika pazuva ranhasi chii chaita kuti vana vazochema kuti ari kuno kwatiri kuita baba vakaita vanokwana kuita 10 asi kwasara vana 5 vari kurarama panyika. Vana vakanga vari vangani? 10 asi kwasara vangani? 5 vari kurarama panyika. ndine nyaya inofadza inonakidza munyika yeZimbabwe iri kuitika kubudikidzwa nepahunyani constituency apa pahunyani apa Yes. ndichakuudzai neutungamiriri huripo kuti chii chavari kuita asi vasiri kuita muconstituency yavari chete vachitenderera nyika yese kusanganisira kunana Gokwe kunana Kwekwe kune nzvimbo dzakawanda ndichazokuzivisai zvakare kuti chii chinofadza pakuitika pari kuitika chinhu izvo uyezve ari kuita zvinhu izvi ndiani. Yes man. Zvinhu ndine nyaya yepaEpworth yechimwe chikoro iprivate school ine mudzidzisi avana havakwanisi kuti magrade 7 kana akuda kunonyora vanyorere ipapo nekuti havana zvakakwana hongu chikoro chiriko but vane kwavanozoendesa vana kuti vanonyorera ikoko. Dambudziko rekuti vana kana vakubva pachikoro apa vachienda kuchikoro chavanofanira kunonyorera ndopabva nyaya kudzidza kwese gore rese makore ese kuvana kubva grade 1 kusvika grade 7 vachidzidza ende vamwe vachipasa vachiratidza kuti vari kukwira mberi asi kuti vazokohwa zvavanokohwa kupera kwegore rekuti kuzvino zvava kunonyora grade 7 pakutora transport yekuti vaende ikoko mwana mumwe nemwe kana achibva kumba kwake anogona kushandisa nzira yanoda mota yevabereki vake kukwira kombi kana kufamba netsoka akada kugurira ndiye ega but pachikoro pabva paiswa mutemo wekunzi kana uchida kubva pachikoro pano uchienda kuchikoro ichi hautenderwi kufamba wega famba nekombi yatotsvaga isusu pano mwana kana kuti vabereki vari kuti ndinogara about 200 meters kunosvika ipapo anonzi huya nepakombi ubvise mari yekombi. Yes. Kuti ugodhiraivhwa 200 meters ya kana usina kuenda nekombi uchisvika ikoko unotanga ubhoiswa paproni mwana akurohwa nemudzidzisi anove muridzi wechikoro nekuti haana kubhadhara mari upinda mukombi yeti mari iri kubhadharwa apa pane zvairi kuda kushandiswa kana usina kubhadhara kombi ndo zviri kudiwa chete zvokuti wasvika kuchikoro nenguva kana kuti waenda kuchikoro havana basa nazvo but darika nepakombi wabhadhara kombi usiye mari vakomana ka iri kupi private school iyoyi iri paEpworth nepazita tinawo tichataura zvakare neutungamiriri Ministry of Primary Secondary Education kunyangwe iri private but uri munyika yeZimbabwe Yes, utungamiriri ndo umwe chete ndizvo zvinoitwa here boss mwana kana 200 meters ka
Zvafana kuti anotogara pachikoro. Ende kana mwana achinge arohwa achipinda muklasi chicha chanoita. Ende anononyora exam ripi. Ripi iye arohwa nekuti haana kubhadhara mari yekudrive wa 200 meters. Ende kushayiwa mari yekubhadhara kombi. Imhosva yemwana here. Baba Isabel, urozati nguva dzose ka pane shoko rechirungu rinonzi discretion. Yes. Rekuti pamwe pacho handitika munoti hongu ndo program iripo yekuti toda kuti vana vafambe nekombi yedu nekuti kwatiri kunonyorera chikure handitika. But discretion yekuti but uyu na uyu vanogara padhuze nechikoro. Kana kuti vatogara pachikoro. 200 meters ndo next door echikoro anotochengetedza chikoro chacho chisipo manheru handitika. Discretion mozoti ava tozova kunonzi kuexempt ngatimbovasiyai. So what happened to discretion? Pano paZBC ndo chikoro chacho. Chikoro chacho nakaitika. Ndinofamba hana ndifana kuenda pambari pamusika apo 700 meters. Yes. Ndobva ndanzi inini ndotanga ndabva pano pachikoro pandinogara paZBC. Ndobva ndaenda 700 meters ziya ndonokwira kombi ndichidzoka 700 meters. Ubonzi neiye kuti muri kuda kuti kombi ibhadharo. Zvichiri zvemoyo kuda kuti vana vanonyorere kana kuti makutotora advantage yekumbounganidza makukosora pana kuti kwanza uda kuurayisa muri atiurayira sevedu anzi munokuara shemu seEzraudo maishila paguru echikokonya nditika vakatozvatoita kati chingofara handitika tiri pano pachimoti paNational FM radio radio. Okay, so sekuru nyaya iyo yeprivate school yekuEpworth handitika vabereki vari kutaura pana pamessages vateereri zvikanzi no vakuru vepachikoro apo kapa vari kutora mutemo vachiisa mumaoko mavo. Nyaya idzodzo ka hadzina kunaka kana mwana achigarawo padhuze nepachikoro ka ndo benefit yacho iyoyo ka yekugara pachikoro. Ngavasati aiwa ka mutemo unoti mwana wese ngabhadhare mari. Hazvina kunaka izvozvo kuti hazvina kumira musha. Hazvina kunaka sekuru. Hazvina kunaka ende vanhu vaone zvakafanana. Kana vachinge vatombokwanisa kuwana mari yekubhadhara maschool fees kutenga mauniforms wozodzingira mwana kana kuti izvo haana kubhadhara dhola rekombi zvaanogona kufamba iye ega nemakumbo ake. Imhosva iyoyo. Right, todzifambira nyaya dzacho sekuru. Ichokwadi muri yeZimbabwe. Inzwai muri yeZimbabwe. Ndine nyaya ndinayo pana pamuri yeZimbabwe. Iyi nyaya iyi iri kuitika mukati menzvimbo yandinoshedzera kuti kwazvimba. Mashonaland West Province. Kwazvimba kuri kwaChief Zvimba kwasabva kutavengwa. Chief Zvimba sabva kutavengwa. Sina sekuru vane 94 years dzekuberekwa. Vaine 94 years dzekuberekwa. Mudzimai wavo akafa. Sekuru vachibva vasara. Vane gore vachirwara. Vachibva tanga kurwara. Vari mukati mekurwara vakatorwa nemwanakomana kuenda kumba kwemuroora. Ndokunogara ikoko. Zimbabwe inzwai Mansura ndoda pano. Nyaya iyi yakareba but ndoda kuti tinzwanane nenguva diki kuitira kuti senhepfenyuro yevanhu vakawanda inokwana zvinhu zvakawanda tese tigokwana uye zvetichishandira nenguva. Inzwai vachirwara kudaro sekuru vakatanga kuputika makumbo vachiti vakaita matusu vakaita maronda anoputika pachiita maronda. Vachidaro zvinhu zvakabva zvataka kuenda nekwakavanzika kwakadonyangara. Vachibva vatakurwa kuendesa kuchipatara chiri mukati meguta reHarare. Vaendesa mukati meguta reHarare manesi vakaona sekuti ivo munhu uyu ane prostate cancer nenyaya yekuti kumwe kurwara kwacho kwakwairwara kwacho kune kodzero yekunzi chirwere ichi kana kwakundikana kuita zvinhu izvi inova iyo prostate cancer. Right. Ndobva zvazooneka kuti wangu tiri kuti prostate cancer but baba vakana vakarara vari pamubhedha sekuadmit kwavakaitwa pane zvimwe zvavari kuita zvisinei neprostate cancer. Manesi vachibvaudza veukama zvikanzi baba venyu sekuru venyu kana kuti hama yenyu iyi kana yakarara ine kumwe kuita kwainoita usiku kwakafanana nekuti vanomuka vachitaura vega. Vakaona kuti dai takatura tikufamba navo tigoenda navo tinzi kuti zviri kuitika apa zvimbori zvinhu zvakaita sei. Ndokubva vaenda navo pamba ndati baba amai vanove mukadzi wababa ava akafa. Vachibva vaenda pamba kudaro vanosvika imwe nguva yekuti vakarwara munofungira kuti vafa. Vakataka kufamba vachienda kunotsvaga vanobatsira kumwe kwavakaenda vakanzi baba ava vari kurwara but regai ndikuzivisei baba ava vakatora riva ravainaro rakateiwa musango
rateiwa kudaro rive iroro kana risina kudonha pasi havafe vacharwara kutambura nekutambura mugovasandura mugoita sei kana riva risina kudonha havafe unove nyaya yandiri kuisa mubvunzo kunyika yeZimbabwe ndisati naenda kure kuti zviriko here kuti munhu anogona kuita mushonga unosimbisa neupenyu hwake obva ateya riva zvokuti kana riva risina kudonha hafe sikuzofa 1 2 vanombotaura vega vachiti ndine nyoka inonzi rova mbira nyoka iyi yakakura zvekudarika 3 meters asi zvandiri kukumbira vana vangu pamwe chete nevazukuru ndezvekuti ndiri kukumbira kuti dai mawana munhu anokuperekedzai kunoisa nyoka iyi kurwizi asi musaende mega mukaenda mega munorumwa amuikwanise nyoka iyi panoda mubatsiri akafanana nemunhu anoita zvokun'anga kana chiprofita but akasimba vaturwa kuiswa kumba kwemuroora ndoko vaiti vakapiwa chikafu inzwai Zimbabwe vakapiwa chikafu vanogona kudya chikafu chinodyiwa nevanhu 4 but ari murwere akarara ane 91 years ane 94 years 94 years achidya chikafu chinokwana vanhu 4 right vakana varara usiku vanokudubudza mapleti vachipinda mukicheni vachidunidza mapleti ndiri kutsvaga chikafu chevana vangu kuti ndivabikire nokuti pamandipa chikafu mapainini ndega vana vangu havana kudya apa masikati havagoni kufamba asi kana wausiku vanogudubudza mapleti ende vana vavari kutaura hapana anovaziva right vachibva vafamba ndokubva vaudza kuti inzwai baba venyu ava vakabata but vabata kudaro zvinhu zvavo hazvigare mumba zvinogara mugomo ende chokwadi baba pavo pane gomo riri padhuze ravaindi dzimwe dzenguva masikati vanobuda kunorara imomo mugomo umu ndo muri kunze mavanotaura ivo vachiti ndine nyoka yangu kana kuti riva rangu but zviri mugomo saka inini zvinhu zvako zvazviri mugomo ndobva vaenda kune mumwe munhu anoita zvechigodobori ndokubva vanouya naye pamba hamagumagunde yekumagunde hamagumagunde yekumagunde jagesa msutu yekumagunde kufamba uko vachienda nagodobori kuti anoona baba vakasiyiwa vakarara vasingagoni kutaura vakarara vari pasi but nguva yakasvika munhu uyu akabva vabatisa bute nezvavanobatisa ndobva kuti kwara kwazvo ndobva vamuka vachibva vatanga kutaura vachibva vatanga kuseka zvikanzi 1 2 3 4 iwo newe mune kwamanga maenda manditakura makaenda neni muchienda kuti ungangati wenyuko hamene zvamamuda kuita but muri vana vadiki dai manditsvagira vanhu chaivo muri kutozviona here kuti nyoka yacho icho ripo panapa izvozvi muri kutozoona kuti nyoka yacho itoripo panapa apo vanhu vari kucheuka varichaudi zvikanzi ndinoda vanhu chaivo baba Isabel muri kutozviona here kuti nyoka yacho itoripo panapa aiwa kwete panapa handiri kutaura nguva yacho vashandi vemahotera vachitora matauro vachidzosera vachitora matauro vachidzosera vashandi vemahotera vachitora matauro vachidzosera munyoka yacho muri kutoona tora demwewo kufunga kwenyu imimi nguva yakanzi iri panapa pane zvakatoitika vanhu vakaratidza maolympics ekumhanya varida kuti munhu apore baba vaiti kana vachinge vaita pupu vari mumba vanokwanisa kutora vakutokwanisa kutodzura vachiti ndiri kuisa cobra mumba memuroora zvakaita kuti vazotorwa vazoendeswa kumba vanotaura zvakare kuti ivo ndini ndakadya mbuya venyu vachiudza vazukuru wavari kuti mbuya venyu ndo mudzimai wavo zvakare vana vavo vakomana ava vakanzi havatenderwe kuita vana 3 vanongoita vana 2 chete ende vana vavo vese vane makuva pamba akazoda kungoita mwana wechi3 akafa anotovigwa saka vakanzi unoguma ne2 chete pamwe pane vamwe vazukuru vakafa vanotodara vachiti kwanzi muzukuru ndiri kumuona ari kuuya pandiri vakaungana nevanhu hanzvadzi yavo ikatanga kuvabvunza kuti nai mukoma wangu hamuna here zvinhu zvamakabata toda kuti murarame kana muchipupura mubva mapupura ndopa vakapupura kuti ndine riva pamwe chete nenyoka but hazvigari panapa zviri mugomo zvinotoda munhu anogona kuita sei kuzvibata tete vacho vanonziwo zvakare vanosvika vachinogara mugomo kana vagara mugomo kusaiti kwaitambira kwaitambira nzvadzi yavo kwe kwavakavingwa kunzi ko muri kungomiramira muri kunoko muri kuitei zvobva zvanzizvo ndanga ndafunga zvangu kuti ndiwe kuzozvibatsira kunoko zvikanzi munozvibatsira kuno kugomo padombo riri pachena iri ko matoilets ari kumbaita sei ichokwadi vachinotarisa kudaiso vari kuona vaisa pupu pamusoro pedomo riri pajekerere senge rwari
iwe zvinove zvimwe zvavari kutya tete ava indo hanzvadzi yasekuru yasako ndo nyakuvhunza futi kuti hamuna here zvimwe zvamakadii iwo ndokubva vazoenda mugomo muya makanzi munechi mune riva kwavakanosvika vakangoti pupu pamusoro pei paruware paruware pari kuonekwa nemunhu wese zvikanzi aiwa kakonhai vatete kwamabva kumbaku ndokutori nechi nematoilets magouya kuno kusei saka vanhu vanotaura vega vachingogara mumba iko zvinozvi vanogara pamba vega nokuti chi hapana kune mumwe anove munin'ina wavo wavakakwanisa kutoudza kuti iwewe uri mbudzi ndakakusungirira hauna kwaunoenda unozviziva here zvinoita mbudzi kana yakasungirirwa inongodya payakasungirirwa chete ipapo haikwanise kufamba kwanzi iye yakapinda kana muguta kutsvaga basa ane zvinhu zvakakwana hapana chinoitika right now ndiye munhu ari kutovapawo chikafu iye wacho vakasungirira iye vamwe vari kungotendera vari kuenda saka veukama vati Zimbabwe pane ane zvaanogonawo here tiri kutya ende vakati izvo kana ndichinge ndafa ndiri kuda kuti zvinhu zvisare nemunhu vana vakutambira kuri vari kutya kuti ndiani achasiyirwa chinhu ichi 1 2 vari kuti inini kana ndaakufa handife ndega ndinoda pilo yekuti kana ndafa ndigoita mutsako kureva kuti havafe vega vane munhu varoda kufa naye vakomanaka kureva kuti vanhu vakutya ende hapasi kuzivikanwa umwe neumwe anenge aingofunga kuti ndini ende abva ajeka kuti ndoda pilo yekuzoita chi mutsako handiendi ndega saka vari kuti Zimbabwe kune vanoziva here kubata zvinhu zvakaita sezvizvi vari kunyatsotaura kuti zviri mugomo ko iro riva racho sekuru vapera sekuru vakura kuti vazorore kwanzi kuda kuti riva ribviswe achabvisa riva ndiani ivo havachakwanisi kufamba vanongogara mumba saka baba Isabel muri kuti mimi mubatsiri akauya uyu ndokubva apa sekuru bute uyu kureva kuti akatosaizwa kunzi hauna kusimba iwe akatobva atoenda akatobuda akatoenda pakaverengwa vanhu senzasi kunzi 1 2 3 4 iwe newe mune kwamaenda so mukoma wangu nyaya iyi inosuwisa icho chiri kuda chicho baba Isabel chingapinda here mundimi ichi chiri kuda achoda ndimi plus vari kuti izvo kana vachinge vafamba pai vanotoonekwa kunzi ndachikuona nekwamuri munenge muripo patrekking icho chiri kuda ndimi manje sekuru ichi wai chiri kuda ndimi nekuti vanhu vakafamba kwese kwavari kuenda vanenge vachionekwa number 2 sekuru vanodya sadza revanhu 4 masikati havagoni kufamba kana hwausiku vanofamba mukicheni vachishevedzera kuti mapaini nechikafu kuvana vangu saka ndakuda kubikira vana vangu vakazviitira zvisina basa zviya votaka kudzudzura mumba memuroora vachiitimikisa kobhura kotete hanzvadzi yavo kutoendawo futi mugomo kunoita chumbuzi pai arware chiri kuda ndimi vana vachinzi hautendere kuita vana 3 unoita 2 wechi3 ende vese vakazoita 3 vechi3 vakafa 2 pakufamba ende uyezve iwo uri mbudzi ndakakuita sei ndakakusungirira ipei ndimi dzacho baba Isabel vanozviti vanogona chiprofita vanogona kubatsira vari n'anga nhamba dzeveukama ndinadzo varoda kubatsirwa tibatei tione kuti muchagona here kuvabatsira rega ndingoti muri yeZimbabwe tapiorota Romite sipaini patapita ni pro afana tusipekeshana mtura imambo jumanda wakati wemba kebede kiasha sipediti horomite tenye roshi wiripini woko chwemba sipediti horomite tenye roshi akyo roshi oiri rikiti Right, 29 minutes past 10 pa national FM and 10:30 ndizakupasa nikani mwana mdaraka right ndakati kwati ndiri pachimuti ende baba Isabel nyaya muri kutaura iyoyo yekwazvimba ndanyara fani nekuti ndokumusha kwangu ndinonzi mai munaku ndiri kunzwa kunyara tiri kunyara baba 0713938538 sekuru baba Isabel mubvunzo wamabvunza mukati zviriko here zvokuti munhu anokonekta upenyu hwake neriva kuti ararame makore akawanda zvikanzi vanhu vekare vaizviita zvemariva izvozvo anozotuma munhu kunoridonhedza ndonzi Timothy Mbaiwa ndiri pano pamutare paStepford zviriko bhozho zveriva izvo ine ndinotoziva vanhu vaviri vakatozodonhedzerwa mariva avo vakatofa ndinonzi nzvimbo ndiri kuWaterfalls ndokunyanga akaratidza vanhu pane riva yes sasekuru ava kuti aripo iro vakaratidza so far saka kana asina vakaratidza vachaita sei bhora mberi
kusvika lini? Zimbabwe Broadcasting Corporation National FM Town zathu zafika pa 10:30 tikupaseni nkhani. Achikidiba yomashika tiri kwedu kugoko taimbogata matongi hakuna mabhiza kune matongi rikuti kana kuti achikidiba iwo baba baba achikidiba asi bhiza retaurwa paibhiza rudziri Ni nkhani za rudo. Za rudo. Tiudze una bhiza here. Alright, on tawi zathu zili pa 6 minutes to 11 baba Isabel toendera mberi panapa tozifambira nyaya zacho tipire itinzwe sekuru. Icho kwadi muri Zimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfaidza wamukaseko naiwe Tari Primrose Machakwa chimuti wakabata muyera mbewa ndiri kutaura muyera mbewa ndona mambewa ndiri mambewa aiwa anobata chimuti ana zungunde ini ndio zungunde uda kuti dzika sezo aiwa chimuti anochibata yes man anochibata nani kwanzi charamana kachibata ende akatochibata ini chigara nacho ibiza ibiza isi ndoparipesa kuti achikidiba muri yeZimbabwe ndine nyaya ndinayi panapa ndambotaura ndichiti nine ndiri mukati mekufamba tiri mukati mekutenderera wangu tinogona kushevedzwa nyaya tiri mukati mekufamba but matinofambira nyaya yekuti sokuti ndapindira mukati menzvimbo yekumbari muri kunzi mabatwa munhu ari mumba memunhu tinyaya choka but chisvika ikoko vanhu vanouya ipapo mune zvimwe zvakawanda zvatinoda tichiona imomo senyika yeZimbabwe ndakashanyira muri yeZimbabwe nzvimbo yeHunyani constituency yes man ndobva ndapinda imomo ndapinda muHunyani constituency mukoma Ezra ndakasangana nenyaya ndaitsvaga but kuchibva kwanzi vanhu bosho wapinda pano aiwazve ndidzo nyaya dzachona umbosangana dzimwe nyaya dzatinoona dziri kupi dziri kunoko ndikati chiko zvikanzi tiri kufara nekupembera zvichienderana nenyaya idzi but nyaya iyi ndichizoiongorora ndokwayakatangira chikonzero vakaitanga vari muHunyani constituency but chirongwa itori program iri kuitwa nyika yese kune yatinoti iyo Tonga Nyika Trust mukoma Ezaudo iri kuitwa iyo inotungamirwa na Honorable Tongai Mnangagwa asi vana vanoti iwo mukoma Noel Gonese anove chief training officer weTonga Nyika Trust uyu ndione kubasa kutaura naye mukoma Noel Goneso vachitaura nyaya iyi ndikati imimi ndiri kunzwa vanhu vachitaura kuti vari kufara nezviri kuitika but tikada kubudisa mahwani ndiri mukati mekutaura ka no ndinogona kunyeberwa imi sachief mukati mechirongwa ichi chii chiri kumboitika zvikanzi isusu toda kuzama kusumudza vana vemunyika yeZimbabwe kuti vane zvavari kuita here nokuti vakawanda vane zvavari kuda kuita asi vanogona kukundikana kuti havana chavakabata sokuti dzimwe dzenguva kunenge kuchidiwa mari alright zvikanzi isusu tine mapurogiramu atiri kuita kusumudza nyika akawanda kwete mukati menzvimbo kubudikidzwa nema-vocational skills andirika akafana nema-hotel and catering detergent formulation welding ECD teaching dispensary assistance caregiving beauty therapy ICT pamwechete nedriving vachiti zvatiri kuita izvozvi titori nematichers atakatumira munyika yeZimbabwe kusanganisira nenzvimbo dzakafanana neRutenga Kwekwe Chinhoi Kugokwe uko kwavari kufambidzana zvakare nevatinotivo Honorable Flora Buka ari member of parliament weGokwe North kwanzi kwese ikoko kwatiri kutumira vanhu ava zivai kuti kana vanhu vachinge vaenda ikoko vari mukati zvekuitika matichas ari kudzidzisa vanhu achichinge kuti wasarudza chii hazvisi kubhadhariswa munhu ndezvekuti chirongwa international program yenyika yeZimbabwe kuti mwana wese ari ikoko kana uchinge wakwanisa kupinda muchirongwa ichi unofanira kuti uite sei udzidze matichas iwawo ari kudzidzisa vanhu mahara kungopa dzidzo kuti vana vari munyika yeZimbabwe vakure vachibudirira uyezve vane zvavari kuita ndati mukoma Noel Gonese ndiwo chief training officer weTonga Nyika Trust andirika asi zvichitungamirwa naHonorable Tongai Mnangagwa vanove member of parliament kuHunyani constituency uyezve vari deputy minister of tourism sakutaura kuno kwari kuita vari kuti kana muchinge maona zvinhu zviri kuitika iko zvinofadza saka vana vemuHunyani constituency vakabva kuti zvakatangira muno yes saka tiri kufara nekupemberera kuti dai zvaramba chiendera mberi uyezve tizoona vana vatinge chiro batawo moko lichiti pakatangira chinhu ichi ndo zvakaitika saka ndezvimwe zvezvimwe zviri kuitwa nevakuru vari kutungamirira dzimwe nzvimbo asi vachibva vati handizi kuita izvi muconstituency yandinotungamirira chete dai zvave nyika yese kusanganisira nzvimbo dzandataura vana Gokwe Rutenga kwanzi vachibva ikoko vari kuenda dzimwe nzvimbo zvakare kusanganisira vakabva nyika yese ovhavhara aiwa tinozvitenda avada timbowambirira maoko sekuru maoko
kuna honorable Tongai Mnangagwa nekutungamirira basa rakanaka kudai. Icho kwadi tinotenda mukoma ke. Tinotenda izozo icho. Icho kwadi muri Zimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekufafadza nekutsudzura dziri kuitika matima nawo senyika muri Zimbabwe. Ndine nyaya yandinayo pano yakaitika mukati menzvimbo yandinoshevedzera kuti kuBeatrice kune nyaya yakaitika yekuti kune mumwe murume anove iye aifambidzana nemumwe muprofita ari mukati mekufambidzana nemuprofita wacho akanga ari shamwari kandi anofamba nemuprofita ndobva atendera chipoko raundi ndokubva atenderera ndokubva anotsvaira murandakadzi wemuprofita asi muprofita pachake pamuyamutswena akapinda mungwambiti ndokupinda mubhiri yedenga ndokurova ndimi dzake aisaona kuti ndo zviri kuita amai mufana vari kutorwa nemunhu wandofambidzana naye. Sekuru mati muprofita yes akanga asiri kuona mungwambiti kuti mukadzi ari kutorwa nemunhu ari kufamba naye kana vachita basa redenga. Nyaya yakazobuda iri kuitika kupi? kuBeatrice mozati ndekupi Beatrice ameri but tikati gokwe zvisine basa munhu mumwe anokwana nzvimbo yaanogara but yese inenge ichinzi gokwe but umwe andoziva anobva kusaidhi kuBeatrice ndimainosta kunzvimbo kwavo kuBeatrice uko kuti ndikoko ndokwana simomoka Simon Mutambi Cobra Kings Prophet onaineweya mukafamba nenjere havasi kuona Prophet kuti mudzimai wavo mai Prophet mai mfana vari kupota vachitorwa nemunhu wavanofamba naye pasowe. Murume wandiri kutaura uyu ari kutora mukadzi weProphet kumashure zvakamboitika zvakare akatora mukadzi wemwe munhu iko zvino zvari mukati mekuendera mberi zvakare achiita zvinhu izvi. So nyaya iyi yakazotorwa ichinzi ngaiende kuvakuru inogariswa pasi itaure kuti yakamira sei yapindwa yakutogara paita kuti ndiwe nenyaya Zimbabwe. Iri tinifuri timwiri bindifo iritifo papa fambai sekuru inzwa muzukuru wasekuru pindai mungwambiti umo ndapinda mu10 yeroshi vanhu vakaunganidzwa sedare pakomboni paplaza apo zvikanzi nyaya iri panapa ndo iri kuti ndo zviri kuitika murume uyu muprofita achibvuma kuti achowari zvakaitika pane kumbirwa regerwe zvikanzi nevakuru venzvimbo baba vakatorerwa mukadzi imi muri kuti kudii nyaya yabuda pachena muri kuti kudii nezvakaitika murume ndokuramba akanyarara baba muri kuti inzwa here ndovanguti kuchema kuyamba kulira mukadzi wakutobuda akangotanga kuita sei kuchema zvikanzi muri kuchemei mukadzi wakutobuda warowa atina saka uri kuchemei hapana mukadzi wangu ndoita sei ndomuda. Zvadaro ipapo vakazoenda kunzvimbo yekuti vakuenda kubasa vasvika pagedhi roda kunopinda kubasa vakadzi vai vanoenda kumabasa vakamirira kunzi vaudzwe kunzi nhasi imi muri kuenda uku iwe uri kuenda uku. Mukadzi uya ukutorerwa murume uya ndobva wasangana nemukadzi akatora murume ndiye haka pakati kabata mupfupi pano murefu vari mukufamba umu Prophet nani namadhamu yes vasangana vakadzi vanoenda kumabasa zvakare vanosvika pabasa kuseni pakomoni kuti nhasi muri kuenda kwakati pakati vakadzi vacho vanosangana pagedhi vakuda kukamirira kuti vaudzwe kuti nhasi uenda kubasa kukwanisa kubika ndovakutorerana varume ndobva hakana vega ndiyo haka varipo ipapo. So vanhu vari kutaura vachiti iwo maitikiro vakaitwa nyaya izvi vepapurazi vanhu vakuru vakataura ivo kuti ngatitonge nyaya kana pane zvinoripa nezvinoitwa zvigoitwa. Murume akaramba kati hana chaari kuda bari chaari kuda chii mukadzi wake chete. Vakadzi zvakare pavari kusangana vari kurwisana vari kuti aperi yakadaro nyaya iyi yaifanira kuitwa sei uyezve munhu anobatwa nenyaya yekutora vakadzi vevamwe panzvimbo munhu anofanira kuitwa sei kuti nyaya iyi ipere pabasa chii chinofanira kuti chiitike nokuti tiri kusvikira upenyu hwevanhu kuti vanhu ava one day vanomuka vakakwara chii chinofanira kuitwa tomboti dai kuri kwenyu maiti kusei
Right, so ndo mubvunzo uri panapa muri yaZimbabwe anditika 0713938538. Dai muri mimi waridziwe pabasa pakambani apa. Nyaya yakadai so maitonga sei because madzimai azoita sei azosanga. Uye pane murume mumwe chete anoita mbiri yekunzi musi wakati akabatwa kati, musi wakati akabatwa kati, musi wakati akabatwa kati. But anoramba achipinzwa pakutongwa ari panzvimbo imwe chete. Vagari venzvimbo nevakuru venzvimbo. So kuona kwenyu maitonga muchiita sei nokuti uizwa one anogona kukuwara iye kana kukuwadza munhu iye. But kana chirwere chakura sezvizvi chinofanira kuitwa sei. Right, so murume uyu ka ndo basa rake retourism kupota chingotora chi madzimai vamwe tourism tora kupota chitora madzimai vamwe ande hunhu hwake akazike kutanga akazike chitu antori netrack record. Saka muri mimi maita sei naimi vagari vemunzvimbo muchinge magara nemunhu akaita seiye ane basa rekutora madzimai vamwe uyezve muri mimi vakuru vepakambani papurazi pabasa panoshandwa nemadzimai akarwaya vachishanda pamwe chete nekuti varume vavo vanga vari munyaya dzekutorerana mabhebhi maitonga sei. Alright, so 0713938538 hanzi ndinonzi mai mutunhure pahwedza vanongo vese ngavamiswe basa. Muri kunzwere sekuru baba Isabel hanzi vese ngavamiswe basa madzimai akatora neakatorerwa. Yes, wese arwa mirai basa because iviolence yamaitai. But zvakonzereswa nenyaya yekutanga. Nenyaya yekutanga iri kunzi chii? Dai pasina munhu anotora akadzi vanhu vanga singarowane. Saka kurovana ndekwepiri uko zvakuri kwepiri kudaro moita sei 0713938538 0713938538. murume wekutora madzimai evamwe uyo ngaadzingwe mudunhu apo ndokuti padunhu paite runyararo. The radio inspector Shekman Matono hanzi ngaabviswe muarea akale kutari ukapite kutari kachana kona le zvofunga Shekman Matono ari kushedzera kuti ane aruratidza kuti ane hasha anza akandwe kure kutari uko. Right, murume wekutora mudzimai weumwe uyo ngamiswe basa. Even akamiswa basa anditika iye haasi kuzomira basa rekutora tourism iri nyange akamiswa basa asi haasi kuzomira basa rekuita sei rekutora anenge achikotora chete basa rinogona kupera asi unhu wekutora anoramba ita sei. murume uyo ngaarove pasi taurai manda kunyazura anotora madzimai vevanhu uyo huku inomwa mazai inopiswa muromo. baba trust paCountry Park hanzi huku inomwa mazai iyaiya inopiswa muromo. Saka vachapiswa chii ende vachipiswa sei ngadzingwe basa. maigandiwa muzarabani kwamurove baba petai muswe. Okay, ngavamiswe basa murume wekutora madzimai evanhu emudunhu futi obva abudiswa Zulu pakuwadzana. murume wetourism uyo anoda runyoka. iyo yatongwa baba Isabel akuti akufuna kakanjoka ada runyoka uyo central locking system iyoyoyo. Yes, ipapa tupataza maspotsa aita sei apera. Saka akufuna chani akufuna central locking system basa. Central locking system kuuraya vakomana varipo toziva izvo zviga mukoma wanguka vakaisa central locking system vanotogara vari padhuze. Dambudziko rapa ari maendere kuti pamwe akabuda akanozviita anobva afa because akaita sei akalokwa. Saka manje iye akuti wachikowa futi manje kuchandakazviitira. Right, rega timbonzwa pana macomments emhuri yeZimbabwe kuti vanoti kudii anditika dzingava nyaya dziya anditika. Right, mataura pape nyaya yemurume upi wekubhitirisi uya wekutora tourist anoita tourism akatora mudzimai wane wamufundisi vanova mufesi wake zvikanzi uyo anotora vakadzi vevamwe. Kapfupi akati anoba neziso anofanira kubviswa ziso, anoba neruoko anofanira kudimburwa ruoko, anoba negumbo anofanira kunodimburwa gumbo, anotora vakadzi vevamwe ndinonzi Elijah Jezara ndiri pachimuganga farm Google. Right, ikatone pana paka anzi kare taiti kana ziso riro rinokutadzisa kuona zvakanaka raibviswa ruoko rwaibviswa. handidi kutaura zvakawanda. ndinonzi mai Anesu idyai ndiri pano paGlenwood. Right, 0713938538 0713538538 pazotaurwa futi baba Isabel nyaya yechi yemurume wekwazvimba uya kuti ataura ari kurwara but ane zvinhu zvakaita zvakawanda. ari kurwara vanhu vari kutambudzika asi ari kutaura kuti ane zvinhu
zvinhu zvainazo ari kutsvaga vabatsira nomubatsira kana kuti vanhu vangatibatsira sei ivo vanhu ngevari kunzwa zvikanzi nyoka ndo iri kutochengetedza riva ndo skillful iripo mugomo imomo handi ndo mune nyoka ndo mune riva nyoka ndo iri kutorinda riva ichitorichengetedza irori hapasvikike. That's why vari kuti panoda munhu akasimba bhozho ndimi katatu baba vawane kuzorora nonzi Lloyd Jackin ndiri pachitongwezi apa right. Murume uyo anotora madzimai vamwe ngabude mudunhu ofasta ati kutamanga ndiri tiri bentawe ngabudiswe munzvimbo imomo muka 07139385. Huku ine muriro wayo hairegi kana akadzingwa munzvimbo. Mukonzo baba Isabel anzi akadzingwa munzvimbo anoendepi kusina vanhu kwaasvika ikoko anongosvika chingonotora futi. Ezra na Bosjas nyaya iyi yakamboitika yakada kufanana neyakaitika kuDarwindale handiti panonzi pamashumba zviri kunzi pana foromani handiti wepapurazi akatora akatorera driver wepapurazi ipapo mudzimai wake. Nyaya iyi payakatongwa murume akangoti ndongoda mari yangu yandakabvisa kwanatezvara chete. Mombe dzandakabvisa ende panguva yakaita seiyoyoka wakutochaja mombe dzacho ndiwe. Yakwatezara usina yawakanobvisa. Ndini ndakuchako wagara watorera inini kana watorera natezvara. Saka ndatotezvara panguva iyoyo ndiri baba ndakaendesa bombe 7 plus Rusambo ndakaendesa mari yakati ukangozviunza ndikaendesa masutu akati grocery rakati vaendesa ndikati grocery mofunge ndikati grocery ndafunga $900. Alright, so 1 minute past 12 for National FM. Baba Isabel Ntawi Zadiana nguwa dzafamba icho kwadimbo ya Zimbabwe vanenge vachida kundibata munondibata pa namba yangu isina chipomerwa iyi namba inoti iyo 0771 545 025 0771 545 025. Ndapota Musa Bipa sa agogo every day is a Friday. Po rikiti vu. Magwira ntchito nditi baba Isabel maita basa nditosangana rini musi we Monday nenguwa iyi dza 9 o'clock kusvika 12 o'clock papo takanopedza masports ayo. Magwira ntchito